Sununguka kutaura nyaya yacho tifambe nayo. Ini zvakadai gore ndakaroorwa na1984 ndakasvika mumusha umu. Ndasvika mumusha umu ndakagara ndofunga mwedzi mishoma shoma. Mwana wavo achibva aenda kooroorwa kwaFurangeni maiita Farai. Haana kugara mwedzi yakawanda achibva atanga kurwara. Arwara kudaro akabva adzoka pamba. Adzoka pamba wakafamba umwe waifamba mudzin'anga dzawo. Wafamba uyu wakabva adzokera kumba kwake. Iyo kwakusara kwakubika doro rawo. Anga aine munun'una wawo waigara kuManika kuMozambique. Ndiye wakaya nebhomba renipa. Iwo akabika 7 days. Nendiro nenheko yefoya. Akafuma muka makuseni. Zvikazi Muroora apindai mumba. Ndakapinda mumba. Ndapinda mumba akandigadzika pabonde. Agadzika pabonde akaenda koembera kuti Muroora turi kubikira doro rimwe takushuma kuti musha hamuna chikwambo. Ndoshona yakadini yawakataura. Zvadaro ndakabereka wana 5. Uyu murume aindogara kuHarare. Echigara mumayadhi pasina pake painyasa kugara achishanda. Saka ndakabereka wana 5 ndichigara nawo aya. Zvazodaro paakazoya murume wakazoenda kosenza kuBlue Mountain. Aenda kosenza kuBlue Mountain. Ndope ndakaenda kugara nemurume wangu kuBlue Mountain. Wana vakatanga kurwara zvisikazwisikiba. Uyu waiti echirara uye chimuka, uye echirara uye chimuka. Zvakangoramba zvakadaro. Mwana wakazoshaika muna 1988. Wakarwara serious. Arwara serious ndakabereka ndandinomwe kumusana neiyena wanga grade 3 ndikadzika kumba kwawo kwanga ari kuMozambique. Ndakasvika pamunun'una wawo. Ndasvika pamunun'una wawo ndakandaremba. Ndibva ndatuma mwana wemunun'una wacho tenda kuti azi ndiri pano ndine mwana uri kurwara. Zvadaro wakauya. Wauya wakati hino mafunga kudini? Kuti tafunga kuti timbofambe nemwana. Tafunga kuti timbofambe nemwana. Takaenda kune imwe ng'anga yaIsGoliath ndakaenda nawo. Takuenda takusvika paGoliath. Ndikufunga zvakaita panapa nepamiti apa. Akati sarai makagara pano nemwana. Takasara takagara pano. Hamene zvakaenda kutaura pai padondo pai. Wadzoka katora mwana wedu kwakuenda paGoliath pai. Takasvika paGoliath. Goliath akati imimi amubvumirwi kubva mumusha. Unofanira kugara pamusha. Ndokundawana mwana wenyu aita zvinyi zvakanaka. Ndobva ndarongedza zviro kubva ukombo nikwandaigara kwakuenda pamba kwakugara. Ndakatanga ushupika kustruggle echindishungurudza zvisikaitiba. Ndosvika ipi neupenyu hwakadai. Chekuya chaicho waishupa murume yena. Akati kana tikakutuka nometa kuti sister kutuka unofanira kuti ushande ubikira anhu chikafu semaitira waita kusaiya kwako nekuya kwako unofanira kuti udini ushande. Zveshuwa ndaita saizvozvo. Ndozona kuti ndinosvika ipi neupenyu hwakadaro. Ndakati ndakurongedza udzoka ukombo. Ndakudzokera kukombo ndakata kuti inini ndiri kuenda kumurume wendakafambira. Azvire kuti pana handiwe ndichisenza semasenzero yandaita. Akati Muroora ndiri kutaura kuti uri kuenda ikoko uri kopedza tsaona iyo unoda uri koitika tsaona iyo unoda kupedza iyi. Hakuperi mwedzi usati wabatana tsaona huru iyo unoda kupedza iyo. Ndakangoti kutamba ini ndakaenda kukomboni kwakuine murume. Ndaenda kukomboni mwana iyena wakasara yanga iri weekend. Mande achibva aenda kuchikoro. Aenda kuchikoro wakasvika. Haana kudzoka kumba. Wamwe wake wakauyepi kumba. Iye akabva adzoka futi kuMozambique kwanga ari. Ndobvunza sisa achari apo. Mwana uripi? Zvikazi waenda kwana mbuya kuMozambique. Ndikati andingati utongiri mwana kuti asaende bi kwana mbuya. Wakabva adzoka. Wakazoya Friday. Auya Friday kumba. Takagara ndati Friday Saturday Sunday. Manhere chibva achema akarara mumba. Ndobva ndabvunza mwana uri kuchemei? Zvikazi ndirodi uri kuti musoro wangu urwadza. Tata, alright rodi chidini chisiya ndozozona mangwani. Watousiku. Makuseni ndakafuma. Ndikati rodi iwe chii chiri kuitika? Akati musoro wangu urwadza. Ndikati zvichaiti kuti ugarepi kuchikoro nekuti muda unyore chinyi matest. Ndochikupa mapirisi uendepi kuchikoro. Haana kudaira wakatora chitubu chake kwaugara pasi kwautanga uchema. Ndikati alright chidini chigara hako. Ini ndiende kubasa. Ndakavagara bva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa masikati ndoya ndona mwana wapa nguva isikaiti wako uri kutorwara zveshuwa. Ndikatakura mwana wangu ndikaenda naye kumazono. Ndaenda naye kumazono zvikazi mwana ngaende uswe kutaundi. Ndakadzoka kumba murungu taisenzera akati motika ichabuda kamwe mangwani kuenda kutaundi. Ndo ndazotoenda nemwana wangu uyapi kutaundi. Ndasvika mwana wangu akapuwa bed kutaundi. Ndiri kutaundi ndakapedza 3 days. Ndiri kutaundi nemwana wangu ndega.
Saka iwo akazoya zuva rechi4 mbuya. Ini ndaigara kumajarata. Havana kugona kuya kumajarata kwendiri. Akasvika kubvunza muwodhi yanga ine mwana. Pavisiting hour ya12 ndakazotosangana nawo akubude pai mamu ine mwana. Takadzokera tese hospital muya. Ndakaona ndobata mwana wangu. Ndoona kune 20 cents iri kumusoro kwemwana. Ndakavunza aya. Wandisira 20 cents kumusoro kwemwana wangu ndiani? Akati ngezve muhospital siya nazo. For sure ndakasiyana nazo. Ndasiyana nazo takaenda kumajarata kwetaigara. Visiting ya 6 ndakasvika mwana wapanguva yakaoma. Tobva tadzokera kubva taenda korara. Makuseni visiting ayemusi mwana wakumochari. Mwana wakumochari kudaro. Havana kugona kuti hamba itese kumbama. Wakati iwewe chienda kuhama dzako. Tozisangana pano pamochari mangwana takutore chinyi mwana. Ini ndakabva ndatodzika kusakubva kwakwina hanzvadzi yangu ihuriyo. Ndobva ndatosvikawo ndakaita raki baba aripo ndotanga kuchema. Ndotaura baba angu. Ndozvaini zvaitika. Baba akati zvatisina kumbotaurirwa kuti muzukuru wenyu wadini warwara. Apa pengwi mwana yaanobudi pamocha tisina kudini tisina kufamba. Ndozvakataurwa ndibaba angu. Wakauya pamwepo. Wauya pamwepo. Baba akaapira nyaya kuti akwambo ini ndarwadziwa nekufa kwaite chinyi muzukuru. Ngatimbofambe. Wakatanga kuramba. Wakatanga kukawadzana pabamwe pamochari ipapo. Zvikazi ndibaba alright kwese kwenda hamba itochengete mwana. Akaenda tosvika tochengeta mwana uyu tosvika kumba. Tasvika kumba mwana warara mumba fumire makuseni. Tete akatanga kurwara. Baba acho ndiwo akatanga kurwara serious. Zvikazi sekuru kurwara. Ndozvinyi zvikazi iwewe tete chitora mwana udzokere naye ipi. Kuchitora baba oende korapisa kwaMatondo kukliniki. Akatora mwana baba tete akadzokera na baba korapisa. Iwo akasara mwana ogeseswa zvikazi ndibaba angu sei mwana asina kuvhara muromo mwana haana kumira zvakanaka. Taurai nemwana uvhare muromo. Ini ndakataura nemwana wangu. Kunga wito chiziva kuti musungwa iye. Iwo wakadini? Iwo obva aramba. Nangweto tasakutiza. Mwana obva asungwa muromo. Takwenda kumakuwa tagara zviro zvageswa mwana zvaiswa. Iwo anga aine koko remachisi rari mu1 kg eshuga. Obva azi ndimaini nangu mukadzi wavo bango chibi. Chii chamuda kuisira mwana? Akati mabhatani. Zvikazi ndimainini handiti mabhatani mwana wabvisirwa zadini haendi nawoba. Saka muda kumwisira sei? Akaramba ainazvo. Paya pakakandwa ivhu iwo akakanda mugomba. Zobva zvatofusirwa zvakadini zvakadaro. Baba angu haana kuinyarara nyaya. Baba akati hazviiti kuti ndinyarare nenyaya. Takaenda komangara kunyaya ku30 miles kumusha kwangu. Tikapuhwa tikapinzwa mudare. Tapinzwa mudare takaendeswa kunyanyadzi. Taendeswa kunyanyadzi takatopuhwa purisa remudare. Akasvika akabatwa. Abatwa takadzoka mudare. Ndobva yatsanangudzwa. Iwo akaenda koti aiwa. Hatina tanyeperwa ngoti kumusha kwako kwatongerwe chinyi nyaya iyi. Maso. Babangu anga ine nharo. Babangu akati hazviiti hapana pasikatongwi chinyi nyaya. Ngatiende kuMozambique kwacho kwemari. Nyaya ikamangarwa futi mudare kuMozambique. Tikapuhwa mapurisa tikaenda kwaMusika. Tapuhwa mapurisa kuenda kwaMusika takasvika akabatwa aya. Tikadzokera mudare. Tadzokera mudare shone akaenda kotaurwa ndiishe Bheni. Akati kuti sekuru Aronika pane nyaya yese tadini tapaona. Chiende mugare pasi nemurora wenyu mugadzise nyaya yenyu zvakadini zvakanaka. Maswa. Iwo akabva andodini andonyarara zvakadaro. Ichivhaya yakarodha yakadaro. Istage yekutanga iyo. Stage yechipiri mwana wangu futi number 2 echibva arwara futi. Arwara futi mwana wangu akasvika akatanga kurwara muna November kubata December. January mwana wangu akaendeswa ndikazoenda naye ikoko ndaenda zvinawo kumba kwawo anga agara muMozambique. Mwana achibva ndaendeswa kuhospital kuManika. Mwana achibva asvika kuManika. Asvika ofira kuManika akatora muhaya mukwambo wawo anga ariyo muMozambique. Wakoma bhokisi remwana. Akoma bhokisi remwana. Mwana wangu oiswa mubhokisi motika yemukwambo yawo. Ndobva yatakura mwana takasvika pachisamba. Tasvika pachisamba. Mwana wakaburuswa. Waupwanya bhokisi riya. Kasi iwo ngaabereke chinyi mwana. Ndiwo akabereka mwana. Kuti tikwidze naye ipi kumba nokuti motika yanga isikadini hayo isikafambi. Tobva takwira. Tikafamba. Paripo petakasvika. Tikati tichambozorora. Ati tichambozorora iyo baba akati ndichambotsauka. Nemapuranga ebhokisi remwana ati ndichambotsauka.
kwakaenda mbwa ndekwakaenda tsuro. Takagara nguva refu takagara ipapa. Munhu uchauya, munhu auyi. Iwo akati hambai pamwe pane nzira yadini yashandisa. Takapinda mugwanzi kuenda kumba. Takasvika kumba hakuna munhu. Haasati wadini hawo wasvika. Mwana woburutswa. Mwana ngaonekwe, mwana madziso ake anga akandovhura futi madziso kudai. Zvikasi dzimwe dzenguva mwana wanonoka kuona wadini wamugadzirisa. Ngaidziswe mvura pagadzirwe mwana madziso. Mwana wakaramba madziso ake akadini akangovhura. Aramba madziso ake akangovhura. Mwana wangu wakaenda kochengetwa. Aenda kochengetwa makuseni. Iwo akazouya penda ndakagara anhu atobva kumvumba akauya nemengo dzawo 4 dzadziri musosi. Mengo dzakati dare kuti muroora ndiri kutaura tichiregera kubara ngoti wanyanya kudini kufirwa. Handina chendakadaira bani. Ndakaramba ndakadini ndakanyara. Takangoramba tichingoshushana tichishupikana tichindoshupika. Wana wangu hawana zororo. Unongofamba pese paunofamba unongozwa kuzi mune mweya wei wakaiswa mumba mako ndori kukonzeresa zvese izvi. Handina mwana wakagara rugare rwakanaka. Mukunda wangu uyu murume wake wakafa futi zvisikazwisisiki. Uyu murume wangu uri panapo uyu wakamwa mushonga katu. Uyu uri apo uyu amwa mushonga katu. Handina chendaimushaishira, asi idambudziko rese riri kungosangana nani neni. Une nguva yakuti zvikamusvikira uyu unozwa achitopepesheka kuenda nenyika achiti kwazi inini pendinofira amwe handisira kuti paone aya. Saka inini zviro zvakaoma. Saka inini ndati regai ndimboititsewo ipi kumadare nditsvagewo ndibatsirwewo. Ndo nyaya yacho yakanaka. Nyaya iripo. Teramirai. Zvakanaka mudomhanya upindura papi mwazipindura ndiye. Teramirai chakupai mukana. Mwese munobva mwataura. Lero rakaenda kobikwa iri rakanga riri rekuzi muroora takuti ugare wauya muroora takutambira uzichiziye kuti musha muno mamuna ngozi kana chikwambo. Iwo ndo mashumira akangondita ndakagarapo pabonde pacho ndega. Ndoshona yakataura. Alright. Wachibva waenda kuti mwana wakutanga kwakwenda komuiga nekokore machis. Mukomana wekutanga wakawe munana ndibo umashure nomusikana. Mushure mekunga vaenda komisira mari 20 cents. Akarara pabhedhi. Paripo pendasiya ngepekuti ayo ndingati makuhwa. Asi makuhwa ezvakadini ezvakaitika. Uripo munun'una wawo unozi maitogara sei. Hapana hapo pano. Akazoti mashure zvikazi mbuya mairodika yenye yamunofira. Rodhi wakazosara waofa. Takuziza kuti pane zvichaitika pai mumba menyu. Nekuti wana avo watete wako wakarwara tikaenda kun'anga kuhwangure. Kwakaenda kozi iwewe tete iwewe. Tipe mari inobuda mumaoko mako iwewe. Tideketere zvatinodeketera. Kana chichinge paine munhu unonga afa kumba kwenyu, haafanirwi kuika iwewe uripo. Ndo zvakasitaura. Ende wakaugwa wakatoigwa mwana wangu iyo basi baba akafuma makuseni echiti ndarwara kwazi iwewe tete tora baba udzokete naye kuhospital. Nyanga yakaendwa kuhwangura ngeipi? Handitozvizivi. Inini kuzwa ndimaitogara seakutaura mumashure. Ataiziya nganga yacho. Akutaura mumashure ina handitozvizivi nekuhwangura kwacho hapana chendinoziva. Pagoma kuya. Aya masusu aya. Taurai ndizwe mbuya. Muneshe munorambirana nashere pane zvataurwa nemuroora. Tinoti kuti gwagwagwa tarisai nguva. Ndiri kutaura kuti inini kuroorwa kwakaita muroora zvakanaka. Muchishona chatinoita isusu kumusha kwedu. Kana muroora akaroorwa handiti unouya kupembererwa nevanhu vese vanenge vachiya kuzomumhoresa vachibvisa mari vachifara kuti muroora wadini waroorwa. Munowaridza bonde handiti kana paine vanomwa doro handina kubika 7 days takabika chikokiyana. Chikokiyana muchiziya chi1 day chekuti mukaisa nhasi moisa mushonga moisa shuga chotomwa mangwana vanhu votofara. Zvaari kutaura zvezvekuti ndakawaridzirwa bondero ranga riri rekutaura zviro zvakashata zvaari kutaura zvese zvekuti musha muno kana kuti mwaramu wangu wakambotaura kuti muno mumusha hamuna chikwambo muroora wangu waroorwa zvakanaka. Hazvina kumbotaurwa kudaro. Okay. Vanhu vakafara zvochipera zvese izvo. Mwana ari kutaurwa kurwara kwake uko akarwara akafa zveshuwa.
inini ndakaendeko ndakatotaurirwa namwana wangu uyu kuti mai Ronika aenda nemwana ipi kuhospitali. Ndofunga kwakwateta 2 days. Aenda nemwana kuhospitali. Dai mateera madini maenda koti kana akuona mwana mochibereka okumusana nokuti haazopindi mukliniki. Zvishwa ndakaenda tikasvika ndikatosvika kumajarata kare kwakuine manzi majarata amunogara kuhospitari ikoko. Ndasvikeko ndotsvaga mai Ronika ndovaona nguva yevhisiting yakakwana toto otanga kuenda ndiye anenge aine mwana ndiye anoziva pane bhedhi remwana wake. Handiti ndosara ndine mwana mudoko. Otanga kuenda oona mwana ari kurwara wodzoka ndochisiya mwana wakewo ndochiendawo pambedha ndoona mwana. Zviri kutaurwa kuti ndakabvisa 20 cents yeiyo akaona kuine 20 cents kunyepo. Haana kutomboibvunza here ambototaura hakuna mari yandakabvisa. Aiwa ati azi ndakabvunza kuti ndiani andisirawo zve20 cents imi mukapindura mukati ngezvemuno muchipatara. Regai kudaro mwanangu Furaimbe pamberi pamwari handizvinozviramba boxi remechisi hakuna zvese zvandikutaurwa zvese hakuna pamberi pamwari chaipo. yemengofodza ari kutaura hakutorina hakuna heye mabhatani hakuna zvese zviri kutaurwa zvezvo. yebhokisi rakazi rakatiza neumweni wakaichabotsauka. Aiwa pamwana mudoko zvokutaura here nebhokisi iroro sinyara ndimutaura kuseka henu isati sinuseka kuno tikati vanhu ngavaseke pindurai zvandiri kukubvunzai. Buya mabanga ebhokisi takasvika kumanika Buya ashaika inzwai mai hasha musadzitunidzai. Inzwai mai kana Changamire achitaura muwati nyararai. Imi hamuna simba rekutonyaradza Changamire panapa. Vanhu vese momwe yakaunganira Changamire. Saka imi hamuna simba iroro. Nenge ndakanganisa kutaura. Sandiri kugadzisa manzwi enyu nekuti munotopara imwe mhosva ipapo. Isu tisu tinogonawo kuti inyararai. ndati inini bhokisi rakapwanywa bereke mwana kumusana munhu achotsauka naro rakaenda kupi? Hakuna munhu akasauka. Hakuna munhu akasauka. Regai ndikutaurire. Saka mwana ashaika nditi takaisa bhokisi. Hanzi naChangamire mirai. Unotopenga. Unotopenga ndikutaura chokwadi. Kana achipenga muroora wenyu ndoda kuti ndimuendese kuchipatara anoongororwa brain. Ndizoka. Ndochida kuzodaira. Sangadai neni. Zvanzi muroora wenyu zvamati unopenga. Changamire hamuna kumutora. Anoongororwa pfungwa dzake kuti anopenga here kana kuti haapengi. Zvinoita here? Zvito zvaanoita kupenga. Manuel. Nyataurwa nemukadzi wenyu maizwa. Ndainzwa asi inzvaina ndandisipo bai. Anga asipo. Ndaingoitwa ndisipo. Doro rakabikwa rekupembera muroora mukadzi wenyu mamusiripo. Mukadzi wenyu waipemberwa sei musiripo? Ndaita ugwarare. Imwe munopembera mukadzi wemuhanzvadzi sei murume wacho pasina? Handina kungopembera asipo. Handiti iwewe zvamakaroorana ndiwanga wakuno. Pemwakapembera pemwakabika chiwani day chenyu muchiwanidze bonde wakanga aripo ero? Mamusipo imimi mamaenda kuHarare nguva handiti mamudipo. Mirai musapindurana ndiri kubvunza imwimwi. Pemwakabike doro chiwani day muchiwanidze bonde muchimutsveta pabonde uyo murume wacho wakanga aripi? Hakuna munhu anopemberwa mukadzi. Murume wacho wakanga aripi? Mugopindurai kuti murume wacho anga aripi? Handizvo? Murume wacho wakanga aripi? Anga aripo. Anga aripo. Imwe muti munotaura shuwa uyo unonyepawo. Ndikutaura chokwadi. Imwe munopenga here? Zvaakatizisa. Mirai. Munopenga here? Handizvo kana. Sanganai neni ndati munopenga here? Handipengi. Oh, uyu unonyepa uyu. Imwe munotaura chokwadi. Ari kutonyepa. Right. Uyu unopenga uyu. Teramirai kana mbuya. Uyu unopenga uyu. Imwe amupengi. Uyu unonyepa. Unonyepa imwe amunyepi. Unopenga imwe amupengi. Ndizvo here?
mukanga mawatakura mwana ari mubhokisi Andi kwakwabvunzai. handiti bhokisi riyanotorwa Alright. ndiakatakura Izwai. Maiyo. Musafukisise zvakanyanya muri apo. Ndikabisa hana yenyu. Hatisi kutukana apa. Ndiri kutaura. Handitika. Dai tiri kutukana tinoshaisa mukana kutaura. Handitika. Right. Munoroya here. Mukafamba nemuroro wanyu nemukorora mubatwi. Sanganai neni. Ndati mukafamba kunana chiremba anoona munobaka kusina mhosva here. Ndati mukafamba nemwana wenyu nemuroora mafamba imwimwe mosvika pana chiremba mbuya imwimwe munoroya imwimwe kana kuti hamuroyi imwimwe. Ndati munobatwa here kuti hamuroyi. Akuroyiwo here. Chiremba ungakunyeperai. anenge ataura kuti unoroya asi pamwe musingaroyi. Unozvitaura kuti muroya musingaroyi. Inonga achide kuise noizi here pakutadza kugadzikana kwemhuri yenyu. Kuti here chiremba unokuti muri murume ino muri mukadzi. Ko pemakazi imwimwi pataurwa namai awa maitogarawo muri taura ndiani murume unodhiraivha. Munenge nawadhifarai. Ngaziyaniwo maedhi. Maedhi akazotodaro pashure akati zvese zveshwa zvakanga zvaitika aya baba akatofunga kuti ndorwara echibva avhiiweyo tetedzokera nani nababa ngokuti vakanga azi mwana unofa kumba kwenyu haafanirwi kuikwa iwo uripo. Nganga mwakaenda kumusoroko ndiani kuhangura kupika uko ndiani nganga iyo kuhangura ndepi kwamwakaenda kwamwakaenda imwimba yazotaura maedhi nganga yako ngepi Makaenda kubatsirwa kumusoro. Ngekwani? Kwemakambobatsirwa kumusoro uko ndekwani? ndinoziya iye nawo wakatungamira kun'anga yatakaenda. Makaenda kun'anga yakwani? Zita rayo ndiziye ndiye anokuziya. Inogare papi? Takandobiya kunga tiri kudzika kuya kunga tiri kuenda kutaundi tikasvika pazimonde ziguru riya saidi roko tobva tapinda kudai tobva taenda n'anga yacho yanga iri yechichawa. Dari murume uri kwati mukadzi? Murume anoita zvekuvheneka nenhiki nebhuku iyo aitungamira akati tihamba ichienda. Chandinoona ngechekudai zvimbuya handisi kuti munoroya kauti hamuroyi asi chandinoona ngechekudai izvi azombofa akabvuma kuti ndinoroya asi imwimwi ndoda kuti mupembere imwimwi pamberi pedare pangu panapa. Ndode kutaura nheya achizwa mukafamba imwimwi muchakumbira ruregerero pamberi pedare rangu. Ndiri kuzvizwa zvamuri kutaura. Makumbira ruregerero pamberi pedare rangu apa ndoda kukuripisai. Munondipa here muripo wangu? Kana ndinawo ndinongomba ndisina ndochipika hangu zviya chacho. Alright. Manuere. Uri kuzwa here zvitauro zvinotaura namai wako? Maziro unoita mai wako mukati mweupenyu hwako iwowe. Mai wako wakamira sei? Zvinenge zvaza kutotsvaga kuti tiri pamwe chete. Zvaza kutsvaga muri pamwe chete. Mukukura kwako hauna zvawakambozwa here kana vamwe vanhu vachitaura pamusoro pamai wako? Hauna. Kutye ngozu. Kutaura shokwa. Kuti zengozu. Asi ndiri kukumbofundira. Tera mirai shauya kufuta. Kuti zengozi kawo. Haiwa kana. Kutaura shokwa. Murume wenyu aripi mbuya? Murume wangu akafa. Zvese zviri kutaurwa izvi. Aiwazve. Wakafa. Akafa chete. Good. Murume wenyu akafa. Kumusha kwenyu kuMozambique. Handisi wokumoza ndiri Kuchivu. Makarorwa kuMozambique. Murume wangu nyika yake ndiye kumoza. Pemai makarorwa ngekupi kwacho kuMozambique? Waitobva kure murume wangu. Kupi kwacho? Kilimani. Akabva Kilimani asakatorana muno. Kunodyiwa vanhu uko. Iko kwakudyiwa. Makilimani. Akasiyana. Kune makilimani amakilimani makuru. Kune makilimani machiwambo. Haadyana. Right. Murume wenyu imimi munopinda chechirudzi? Angirike. Munopindirepi? Pinda angirike ndiri mu AFM. Munopindirepi? Pa
ndikira pamatonto FM iri machechi pabinoto mazhinji aya. ane FM right Ndinogara pamukwasha wangu. zvatinoita pana padhifara inopaziya ndidhiraivha kwamarori ndadabvunza maedhi mwazviziya roti naziya murume wacho ndidhiraivha futi mwazviziya Ndinozviziya. zvandinoita ngezvekudai zvambuya inji zvinenge zviri pemuri zvinorema zvinorema Zvinoda kuti ndairoba namapepa. pandinoti zvinorema ngepekudai hamuna tsitsi nekuregerera uyo mwana uyo handiwo upenyu hwake bo ndichinasa kutarisa chao chaizvo handiwo upenyu hwake bo kuti zunguru kwakaitawo wakarohwa brain isu tiri mudare muno tinotoona kuonera chaivo kubohera apasi boha vanoda kutovhakachirwa wakatsikirirwa kuti nditi mumba make chamo unosumudza musoro asumudzi musoro bo kumuona paripo papa asumudzi musoro pamumba make kuti nditi pane chanoronga mumba make hapana alright ndoda kumupe mumwe mubvunzo chandipe chokwadi chese mwakagumisira rini kufambira upenyu hwenyu mukombo tinozvijaira waiona anzi ari kudai ine handisi kuprofita taurai tizwi muri hama yasheri ndi babangu ndi festival yeah. mama wangu pane zvaakanganwa kutaura pana mai adhi amataura babawo na mbuya aya murume wawo ndi mukoma nemunin'ina ndichiona mai edhi nditete tangu baba mai edhi akasvika pakuti dai mukoma aibvuma taitora mwana wawo sekuru wababa amai edhi aya taitora munin'ina wamai edhi tomutora iye tomuita zvatinomuita dai aibvuma taiwirirana nani namukoma totora wakatotorwa nesita togadzirisa zvatinogadzirisa kuti dzimwe mhuri zvisadini ba zvisanetse ba hakusina dumbazve natsaiutotaura kwakazitotora nei kwakazitotora ndi ema tete ema ndowakazitotora toisa zvatinoita kuti zvinhu zvinge zvinodini zvinoita zvakanaka baba yedu petinoti kuda kubatsirwa anoda kubatsirwa zveshukwani nekuti isusu maprobhemu tasangana naakawanda inini murume wangu wekutanga wanga aine mukadzi wake hake asi ndakaita zvekumitiswa mbuya angu akaenda kwaari kwakuenda komutaura kuti iwewe ndowoda kuroora ronika ungazvipedza were zviri paari zvova zvapfuura zvova zvadarika ndobva ndaroorwa noumweni obva afa kuda vamwari izvozvo zviripo tingori kugara pane munin'ina wangu waida kuuya haana kukwanisa kuti auye hake nhasi ndopakazi ndopane zvese ende mukatarisa zveshuwa haagarisane nemurume wake zvakanaka ion and off anogara achirowana zvekuti munonyasa kuona kuti zveshuwa ndikadzimara ndikatorovana wake ndindiri kugara nawo inoosha zvinotondimirirwa musha nekunga zvisina kunaka ezvi murume wake akangomusiyawo akaendawo atoenda kudaro anga atoita zvekutotemana zvekutokuwadzana akaenda kuhospital saka iproblem yagaito itori mumhuri medu baba edu asi kuti anototi dzimwe dzenguva akadzakwa manje anozochema achiti wana wangu inini handina chandakabata nei nemaoko angu anotomwa doro anotochema zvikazi wana wangu inini handina zvandakabata zvamune kwese kwamunenge ngati kumati tiende ngatidini ngatiende zveshuwa tichimboenda tikati hambai kwakati haramba zvinenge zvabuda moto zvinonga zvadini asi kuti titi iwe ega kuti ngatimbodai haanawo pfungwa dzacho mbuya pataurwa nemwana uyo kuti mwakataurire murume wake kuti ungatorawo uyu zviri pari ungazvikwanisawo here zvinyi zvese zviri kutaurwa
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.